isu chokutanga tinotaura isu kuti seZANU-PF hatina crisis muZimbabwe. Crisis iri mumusoro mavachamisa, nekuti vachamisa havachisina chekutaura pavanounganidza mhuri yeZimbabwe vachida kuvigwa. Chavanokwanisa kungotaura iZANU-PF. Hakuna chinoratidza kuti ZANU-PF ndiro bato revanhu kupfuura kuti umwe munhu wese paanongogara pasi kuti awanikwa achinzi ataura anototanga ataura nezvedu. Izvi ndo zvinoratidza kuti vanhu vakashara ani, nekuti ane bhora ndiye anomangwa. Vachamisa kungotaura zvavo zvenhando, asi maelection akatouya akatopfuura. Isu seZANU-PF tiri kutotonga tichitopa mandate yatakapiwa navanhu. Ndosaka muchiona nzira dziri kugadzikwa vachingoti crisis, madhamu tiri kuvaka vachingoti crisis, vamunangagwa vari kuenda mberi nekusimudza ekonomi vachamisa vachingoti crisis. Crisis iri mumusoro mavachamisa. MuZimbabwe makanakisa, tine runyararo, tine rugare, tine kuwirirana, tine kuyanana. Politics dzavo dzoruvenganiso netoxicity hadzichina pokugara mukati menyika yeZimbabwe. Tinovahwira tsitsi nekuti taidawo kuti vawanikwe vari munhu vanowanikwa vachitaura zvine musoro zvinovaka, asi tinozvitarisawo tichizviwisisa kuti munhu unoperegwa, munhu unoshaya chokugumawo kutaura, asi munhu anenge achida kuikwa kuti angotaurawo. Saka itai muchivahwisisa kuti munhu akaomegwa nekuti hachina pokubata. Munhu uri mumvura uri kunyura unobata chiro chimbuswa chiti chichamuraramisa. Ndo upenyu hwakurarama vachamisa. Mungatambira here vachamisa kana vakauyawo vachiti vanoda kuti paitwe nhaurirano, nokuti tikatarisa muadhiresi yavo yanhasi zvinotaridza kuti vanogona kugamuchira nyaya yekuti vanhu vataurirana? Isu vamunangagwa vakagara vabuda pachena kubva vachitanga kupinda muna 2017 kuti vanoda kuti semaZimbabweni tigare pasi tichitaurirana, tichionesana, tichivakana, tichibudisa chinhu chimwe senyika. Vachamisa kana vari serious nekukurukura neZANU-PF vanoziva nzira yacho yazvinoitwa. ZANU-PF haina ofisi muTV, ZANU-PF haina ofisi muredio, kwekuti vana vanokuziva kana vane chokwadi nekurevesa kuti vakudawo nyika yeZimbabwe kuti iende mberi. Isu takavamirira, chero umwe nani anoda kutaura nesu ngaasununguke kuuya. Vamunangagwa vakati ndo ndinogara ndakavhura. Saka kana vakurevesa tichaona namabasa kwete nekubuda paTV. Zvokubuda paTV aiwa hakuda kufadza meso nenzeve dzavanhu. Vachiri kuita havo politics dzavo dzokupera vasati vada kukura kuti vaite zvinhu zvinovaka nekuendesa nyika mberi. Saka aiwa ngativaregererei, munhu ada kuikwa vachinzi ataura nedzimwe dzenguva.